vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti ndakarombeswawo neimwe ng'anga iyi ndiye pafacebook. Zvino mukomana She, ndakati ndiri pafacebook handingati handina kuzvifunga kana kumbotya izvo zvandainge ndava kuita nekuda kwezvandainge ndakaudzwa nasekuru vaya. Ndainge ndanzwa nenhamo yekushaya mari zvekuti zvimwe ndaitotya kuti mukadzi wangu aikwanisa kuzotonditiza, but ndakabva ndazongozvipa chivimbo chekuti kana kuri kunzi sekuru ava, kana zvose zvavandiudza kana zviri zvechokwadi, zvimwe kuda upenyu hwangu unokwanisa kuchinja. Sekuru ava ndakatanga kutaura navo kubva kufacebook. So sekuru ava ndakati ndichitaura navo vakabva vanditi muzukuru uya titaure kuWhatsApp, ndobva vandipa mafoni numbers avo. Zvino vakati vandipa mafoni numbers avo ndikabva ndatanga kuchema ndichiti sekuru upenyu hwacho hwakaoma. Vakabva vati muzukuru unofanira kuti unge uchiziva kuti munhu wose ane kodzero yekufara, ende munhu anofanira kuti ange achiraramawo achienjoya upenyu hwake ari murunyararo. Asi nguva zhinji chinoitika ndechekuti vanhu vari kudzungaidzwa nemachechi, uye zvekare mukunopotera mumachechi umu vanhu vari kutopedzisira vatova nenhamo yakanyanyisisa. Asi kana kuri kunzi ukatevedzera gwara, makwara awo ainge achishandiswa nemadzitateguru edu, ndinokwanisa kukubatsira. Zvino ndakabva ndati nai sekuru, kana muchiti muri kuda kundibatsira, pakuzonondibatsira apa hapana here dambudziko randinozosangana naro, mamwe matambudziko kumberi uko, nekuti inini handidi kuzodeura ropa. Ivo vakabva vati ini ndiri sekuru vekuti vanoziva matambudziko ose awo aunenge uchisangana nawo, ende handidi kuti ndinge ndichizowedzera mutoro pamusoro pemutoro uyo wawagara uinawo. Vakabva vati ndiri sekuru vanokwanisa kukubatsira kuita mari pasina kudeura ropa. Mukomana She, ndakabva ndati ho. Vakabva vanditi ndichakupa mushonga. Vakanditi mushonga uyu wandichakupa ndiwo uchava mucherechedzo kwauri, uchakurakidza kuti sekuru vane masimba here. Vakanditi mushonga uyu uchauzodza pazvigunwe zvako, then kana wauzodza mushonga uyu pazvigunwe zvako, unofanira kuti chimwe nechimwe chigunwe unofanira kuchitumidza zita remunhu, but anofanira kuva munhu wehukama. Saka ndakabva ndazozodza mushonga uyo wavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga. Vakandiudza zvose zvandaifanira kuti ndinge ndichizoita tiri mumatare, but zvose izvi taizviitira pafoni. Ndaiti kana yava nguva yematare ndaibuda panze ndobva ndaenda kuseri kwemba. Mukadzi wangu iye paanenge akarara paya, ndobva tatanga kupinda mumatare navo sekuru vaya. Saka zvigunwe zvangu izvi zvekuraiti ndo zvandakatanga nazvo. Zvose ndakazvitumidza mazita sekuti Stephen, Martha, Memory, Susan, Tinashe, not their real names. So nekufamba kwenguva mukomana She, ndakabva ndachizotumidza zvekare zvigunwe zvangu zvekuruoko rwekwa left. So hama dzangu dzose idzodzo dzandakatumidza mazita ndakabva ndazotanga manje kudzishandisa mukunoita mari uko kwandinoita. Saka ivo panguva yacho havana kuda kundibudira pachena kuti hakuna chinouya wega wakagara, chimwe nechimwe chaunopiwa, anything that comes from the devil it comes with a price. Ipapo ndainge ndisina kuzviziva. So vakabva vazonditi toda kukupa mukana wekuti ukwanise kuzotenga dzimba, uchatenga motikari kuita mari, uye zvekare uchaita mari yakawanda. Ende vakabva vanditi kunyange vakadzi uchaita vakadzi vaunoda. Zvose izvi muzukuru ndinokuvimbisa kuti mushure kwemazuva anokwana kuita 3 chete, zvose izvi zvichazoitika kwauri. Mukomana She, vakandivimbisa vakabva vanditi handidi kuti unge uchibatwa nemweya wekutya. Unofanira kuti unge uchiziva kuti inini ndiri kuno kuchipinge, uye zvekare ndichamira newe kuzonosvika iwewe zvinhu zvako zvaita. Saka mukomana She, ndakabva ndaona kuti sekuru ava paya pavakandipa mushonga uya mushonga iwoyo wakanyatsokushanda zvekuti ndega ndakanyatsokupa kutenda kuti sekuru basa ravo vanorigona.
Zvadaro mukomana nasekuru ava takaramba tichingotaura. Ivo vainge voti muzukuru ndikuda kuti unge uchiuya kuno kuchipinge kuitira kuti ndinyatsokuitira zvinhu zvako nemazvo. Saka ivo vakabva vazoti ndinoda munhu anenge akazvipira enda ndiri munhu anotambisa nguva yangu, uye unofanira kuti unge uchizoti kana waita mari haufaniri kuti unge uchizoshayinira hama dzako, nekuti unofanira kuti unge uchiziva kuti hama dzako ndo dzichange dzichizokupa mari. Ipapo handina kunzwisisa, dai ndakaziva zvimwe kuda ndingadai ndisina kuzoenderera mberi neurombwa uhwo hwandainge ndichida. Saka nasekuru ava takaramba tichingotaura. Sezvo vainge vanditi nguva yangu yekuti ndinge ndichiuya mudare fizikali yainge yakwana, ndakaona kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiendako kuchipinge. Zveshuwa ndakaendako kuchipinge ndokubva ndanotaura navo sekuru ava. Saka sekuru ava ndakaona kuti zveshuwa masimba vainge vainawo, because pamba pavo painge patori nevanhu vainge vachitorwara, vamwe vainge vachipenga, vamwe ndo vainge vauya kuzokuvadzisa varume vavo, uye zvekare vamwe ndo vainge vauya kuzosungawo vakadzi vavo. Ndakabva ndagarawo pasi paya. Saka sekuru ava vakabva vati ndikuda kukupa mushonga, but mushonga uyu paunozonosvika kumba kwako uri kufanira kuti unge uchizoita bonde nemukadzi wako. Uchingosvika pamba usati wageza, unofanira kuti unge uchiita bonde nemukadzi wako. Wazvinzwa here? Ko ine handina kutoziva kutoti ipapo pandainge ndichiudzwa zvose izvozvo dzainge dzitori mhiko idzo dzandaitofanira kutoti ndinge ndichizotevedzera, ende kuzotadza kudzitevedzera mhiko idzodzo zvaitoreva kutoti ndinenge ndatokanganisa mishonga iyi inobva yazopanduka. Saka ndakapiwa mishonga iya then ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokera zvangu kuHarare. Ndakadzokera kuHarare mukoma ndiine tsvina yangu iyoyo, nekuti mazuva ose awo andainge ndigere popamba pasekuru vaya kana kugeza ndainge ndisingagezi, ndakamirira kuti ndinge ndichizozadzikisa mhiko dzangu. Komanashe ndakati ndasvika pamba, mudzimai wangu akabva andisira mvura yekugeza. Ndakangoenda mubhathi mukoma, handina kana kumbogara ndakageza. Ndakati ndabuda mubhathi akandibvunza kuti mageza iyemi? Ndikati hongu. Akati huyai pano. Ndakaramba mukoma nashe. Nguva yekuti tinge tichizonorara yakati yakwana, ndokubva taenda tikanorara inini nemudzimai wangu. So ndo pandakabva ndachizotanga kumubata, but iye akati achingonopinda mumachira akabva ati kochigo chiri kunhuhwa machira mune chinhu chiri kunhuhwa. Mukomana nache ndakaramba zvangu ndiri zii. Apa ndainge ndakanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichishandisa roloni, perfume kana chii. Tsvina iyo iya ndokwainge kuri kutozadzikisa mhiko dzangu. Anyway, ndakati ndatanga kubata mukadzi wangu paya. Saka mukadzi wangu munhu uya wekuti panguva dzebonde anofarira chaizvo kutanga ambotamba nemurume wake, achindirakidza zvimwe zvidobi zviya zvekudya usikarudzi yemurume wake. Ndakabva ndaona kuti ipapo kwaainge achida kutambira kwainge kusingaiti. Ko munongoziva kuti kana kopisa apa kuita mazuva usingagezi futi kunenge koita kunhuhwa, especially kunzvimbo kwakavanzika kumabhora uko. Saka takabva tatanga kunetsana paya. Tichinetsana kudaro, mukadzi wangu akabva aramwa akabva ati imi tiri kuzvinzwa kuti hamuna kugeza, mire ndiende kunokutorerai chibhaketi. Ndakaramba ndokubva aenda akanotora chibhaketi akabva ati kana musingade kugeza muviri wose chingotorai chitawel then mubva mazvipukuta muhapwa uye zvekare nesikarudzi yenyu mugeza nesipo nditambe nayo. Kwamanachi ndakabva ndaramba. Vanhukadzi munongovaziva, ukaramba bonde unoita sekunge kune kwabva mukurwana. Saka iye ainge ava kuti chikonzero as to why usiri kuda kusikana nebonde, it is because it's either une sick kana kuti ikoko kwamainge muri makapiwa mukaguta, kana kuti pamanga muchiuya kunoko matogara matoita bonde neumwe munhukadzi. Mukoma ndakatongoramba ndiri zii paya. Apa ini ndainge ndichida kuita bonde naye, but iye akabva aramba akabva ati tangai mageza chinhu chenyu. Ndakatongoona kutoti ainge ava mawani, ndokubva ndasiyana nazvo, but akaramba achipopota. Vanhukadzi munongovaziva, akaramba wopopota paya. Saka kuti ndige ndichimunyararidza ndakatongoona kuti zvainge zviri nani, ndikangoti ndotongotora chitauro chacho ndopukuta. Apa ndainge ndakanzi zvose izvozvo ndaisafanira kuti ndige ndichizviita, ndozvandakabva ndazoita. Ndakangotora chitauro chiya ndokubva ndanochinyika mubhaketi remvura, ndikabva ndangopukuta musoro wayo kuitirawo kuti ndinge ndichichengetedza mhiko dziya. Ndakabva ndazoita bonde
nemudzimai wangu. Mukoma, ndakati ndapedza kuita bonde nemudzimai wangu, ndo pandakangonzwa kuti pakangoita sekunge panze painge paine chinhu chainge chaputika. Saka kana mukadzi wangu akatondibvunza kuti kochiko chaputika panze, ndikangoti zvimwe kuda vana vari kutambisa mafirecracker, because saundi yacho yaita sekunge munhu ainge aputitsa firecracker. Izvo kwani chainge chitori chimbambaira chainge chatoputika. Mangwana acho makuseni ndakamukira kune kwandainge ndichida kuenda kunoita chepisi job changu. Ndakati ndichingobuda panze ndakabva ndazviona chimwe chimhuka chekuti nanhasi uno ndoshaya kuziva kuti chimhuka ichocho chainge chimbori chimhuka chakaita sei. Chimhuka ichi mukomanachi pandakachiona, the only way that I can describe this thing, icho chine musoro wakakura. Zimusoro racho mukomanachi rakakura zvekuti kana makumbo acho chimhuka ichi haukwanisi kunyatsokumaona, but chinofamba nerimwe zispeed, uye zvekare chine rimwe ziso rakaita hombe, then choita zvekare rimwe ziso rakaita diki diki. Chimhuka ichi mukomanachi chinotyisa. Ndakachiona ndikabva ndavhunduka, ndokubva chatondiudza kuti usavhunduka nekuti vanhu havasi kufanira kuti vange vachizozviziva kuti une munhu waunopota uchitaura naye. Ndakabva ndangoramba ndakasitika paya, chikabva chanditi kuri kuendepiko, ndikabva ndachiudza kuti ndainge ndichida kuenda kupeace job. Chikanditi aiwaka, handiti wakaenda here ukanondikumbira kuna sekuru kuchipinge kuti ndinge ndichizokuitira mari, chimira ndiende kunokushandira iwewe. Chikabva chanditi uchiri kurangarira here zvawakaudzwa nasekuru? Ndikabva ndati zvipi, handicharangariri. Chikabva chanditi chitora mafuta aya awo awakanzi nasekuru unofanira kuti unge uchimagadzira. Ndikati kana ndadaro ndoita sei? Chikabva chanditi unosarudza 1 chigunwe pazvigunwe zvako, then unofanira kuti unge uchizodanidzira zita remunhu iyeye uyo wawakatumidzira chigunwe ichocho kuti iri ndo rava zita rako, but riri zita rehama yangu Mukoma. Ndakabva ndazoti ndokubva ndadzokera mumba. Ndakanovhura tourist box yangu. Mukadzi wangu akatondibvunza kuti zvamanga muchiti manga muine kwamanga muchida kuenda, kasi mazobhambiswa appointment here? Mukoma ainge otoseka paya achitofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndabuda ndiine appointment negirlfriend, izvo kwani ndainge ndasangana nechikwambo changu panze. Saka ndakabva ndatora chigaba chechiya icho chainge chiine mafuta awo andakanzi nasekuru vaya ndinge ndichigadzira. Ndakati ndamatora ndokubva ndaenda hangu kuseri kwemba, ndikanogara pasi ndichitarira ndichida kuona kuti hakuna aizondiona here. Saka ndakabva ndazongotanga kuzodza mafuta aya pachigunwe changu 1. Saka ndaiti ndichizodza kudaro ndainge ndichiti Susan, naiwe Susan, chimuka kauende kubasa. Enda kubasa unge uchinondishandira. Kana woshanda unotanga washanda nepangu wozoshandawo pako, uye zvekare kana woshanda naiwe Susan unombozviziva here kuti mari yose iyo yauinayo nemari yose yauchawana in the future inenge iri mari yangu. Iwewo uchangorarama upenyu hwekutamburira, iwe nemurume wako nevana vako muchangorarama muchindishandira inini. Mari yose yauinayo Susan nawo ngaiuye kwandiri izvezvi, ngaiuye kwandiri naiwe Susan mari iyi. Ndakati ndichideketera kudaro mukomanashi, ndo pandakabva ndazoona kuti pasaidi pangu pakabva pazonyuka kamwe kamuka aka kainge kakafanana nezimuka riya iro randainge ndabva mukuona. Kamuka aka Mukoma kakatanga kari katetetete, but kaita sekunge kainge kachifuriridzwa zvekuti kakabva katanga kufuta kachifuta kuita kunge balloon. Mukoma kakabva kachizoputika. Pakakanoputika kanhu aka, then ndakabva ndazotoona kuti iko pakakanonyangarika pakabva pazosara paine bhanduru remari. Mukomanachi mukadzi wangu ainge anzwa saundi iya zvekare, iye akati achingonobuda neniwo ndichitora mari iyaiya. Mari iyi ndakaihwandisa, ndakangoitora mukomanachi ndokubva ndangoipfekera mutrousers, ndikabva ndaramba ndakagara paya. Then iye akabva andibvunza kuti kochiko chainge chaputika, ndikabva ndati handizivi. Mukomanachi akati achingodzokera mumba, ndokubva ndamutevera paya ndakajegera mari iyaiya nebhande ndichitira kuti isazodonha. Saka chimuka chiya chakabva chazondiudza kuti pose pandinenge ndichideketerera zita rehama yangu, kana aine mari, ingava iri mari inenge iri mubhengi, ingava iri mari yaanenge ainayo mumba, mari iyoyo
inongoshaya value zvokuti anototadza kutoziva kutoti ko mari iyi yandanga ndiinayo yamboshandeiko, zvokuti anenge ava kuona sekunge mari yake isingashandi. Saka ipapo ndakabva ndatozoverenga mari iya. Ndakati ndichinoverenga mari iya ndikabva ndaona kuti mari iyi nenge ichikwana iyo kuita $350. Saka ndakabva ndazoudzwa nayo mhuka iya yekuti pose pandinenge ndichida mari ndozvandinofanira kuti ndinge ndichiita. Komanashi ndo upenyu ihwohwo hwandinoraramisa hama dzangu. Saka nekuda kwekuona kuti hama dzangu hadzigare dziine mari, ndakabva ndazosarudza kuti ndige ndichisacrifice vari 10, ndichiziva kuti pauteni hwavo nevamwe variko kujoni uko, kana kuri kunzi ava 5 vari kujoni kana vachiwana ma5,000 pamwedzi, zvinoreva kuti inini mari yatinenge tiinayo nemudzimai wangu it is 25,000. Then vamwe ava vari muzimu vanokwanisawo kungobatawo mari vachingoitawo zvekungongwavha depending on the situation. Saka ava vari munyika vanokwanisa kundiwanira mari inokwana iyo kuita 1,000 kana kuti 1.2 each and every month pahu5 hwavo vakadaro. Uye zvekare chikwambo ichi chinopota chichinoba mari muvavakidzani but hachitori mari yakawanda. Zvino chinhu ichi chava kuda kudeura ropa, icho chiri kuti unofanira kuti unge uchindipa ropa ndikwanise kuramba ndichiwana simba rekunokutorera mari. Sekuru vaya ndakataura navo chavakangoita ndechikuti vakangonditi ita zvawaudzwa mhani, not kuramba uchida kundinetsa ini. I am a very businessman and a very business one. And mukomanashi vakandituka pafoni zvokuti ndakashaya kuziva kuti sekuru ava vainge vakadhakwa here kana kuti vakabva vatondishayinira vakabva vati ndine vazukuru vangu izvezvi vandiri kutaura navo vari kuEngland, iwewe umbori aniko uri kuda kundinetsa uchindidisturba pamabasa angu. Saka right now handizivi kuti ndichanyatsokuzvifambisa sei, because sekuru ava ndo vakandipa chinhu ichi. Havana kuda kundibudira pachena kuti zvinhu izvi hakuna chikwambo chinonzi hachirarami neropa. Ndikudawo kuziva kubva kune vedare renyu kuti ndopafambisawo sei. Ndinotya kana kutoudza angava ari mudzimai kana kuti hama dzangu kuti izvi ndo zvandakaita. Uye zvekare ndinoti kana ndikada kuenda kuchechi hana yangu inongotanga kungorova kuita sekunge kuenda kwandichaita kuchechi ndinokwanisa kuzorohwa nazvo zvinhu izvi zvichiti wava kuda kutifumura. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we.